wakapostira mudhuri pano? Ndiwaniwa unodaiko? Saka kutsvaka mai Loki ndo kunoita kuti uye ude kuvondomora mudhuri wedu pano. Unodei? Kuda madomasi. Saka iwo matomatisi ndo aungauya kubva kumba kwenyu kuya uzobhogomorana namagedhe vanhu. Unomboziva kuti zvinovakwa nemari here izvi? Chiko newe naiwe? Nokuda kwetomatisi woda kuda kutsakatisira imba yedu panapa. Chii? Asi mavata nayo kai? Sori yenyu mother ndeyechingwa. Ndabika supu. Saka icho chingwa chamakwanisa kuzotenga nhasi ndo chomototi tinyangadzira isusu takazvigarira padzimba dzedu. Haundipindure here iwe? Sorry mother. Iwe mai Loki! Mai Loki, hey! Aiwe umanya kuno kuuya kumunhu wako uyu uchaita sachawisa chidziro chedu panapa. Nokuda kwamatomatisi shuwa. Saka ndozva mungapopota izvozvo shuwa mungaswera mukira kupopotera makastoma angu shuwa. Aiwa ndapopota kuita seiko ndakuzvifarira ndina kuzvifarira saka makona ngovhura gedhe baba ndozva makonewa. Iwe imbomira kuvhura une maski here munhu wako? Maski. Ndichivhura kwacho. Zvakaoma. Chioma chiko zvinokuomera ndiwe zvakonoma. Kutina magugu mwawa mumbuya mushure vaya vekokoko. Kwakapiwa nanipiwo box nyowani yapano naye. Wanga watotanga naiwe. Anti makastoma angu. Chinotadza kuti ndivape address chi. Nemagugu. Naiwe asi wakatoshotora mimba iya naiwe. Madha chiko. Ama 2000. Wakatoshotora mimba iya naimi. Asa waikona kuishotora. Yaisina mudzika iya. Madha ndozvavinga here panapa. Aiwa katuri aiwa siyai ndiseve makastoma angu ndega. Siyai ndiseve makastoma angu ndega panapa. Customer noma here. Nemagugu. Aiwawo. Noma akuiwa. Uchikona kuita Madha kani. Chimanyidzana nevarume unovapedza varume naiwe nomagugu. Wavinge yako iwe Madomasi my Loki. Wokuda manje madomasi unoda manganiko? Bere 10 bond. Saka rimwe ndoro wapesanisira unhanga hwako kuya kuzoti. Saka zvine inemi izvozvo mukadzi mukuru ndimunomatengesa here madomasi acho. Asi varume varege iwe. Abstinence hauna kuiwa kuchikoro iwe. Noma zvako iwe unozouya wocheka time ndofunga dai ndabva kuorder uko. Usazviteedzera zvamai avaenda atoshufura. Madha. Vana vamazuvano. Usiyane navarume vevanhu iwe. Ita zvechikoro uko. Hauvi wakaita sei? Asi Madha chii? Chii chaizvo chii? Ama 2000 ndaita sei? Chii chamanga muchitaura ipapa? Ndinochingotaurawo zvinhu zviri kuitika muraini. Zviri kuitika muraini ndakakudzai kuti chii? Imika. Namusvodi papa. Hamusvodi. Handiwe ndiwakandiudza nyaya. Pandakakudzai ndakati kudii? Kwatisaudza vanhu. Saka izvezvi mukuitei? Konoma munhera tindomuri. Ndokuudzai nyaya kuti muudze muridzi wacho aripo. Saka unondodzwa kuti mbuya mushure ndovakakuudza. Madhaka. Ndosaka ndisingazokuudzi. Vane zvivindi mbuya mushure vangaudzaiwe nyaya pane chinogara mwoyo mako. Zvine basa reko imi munochengeta chii chamunochengeta? Indogara pano iwo ndinondivigira nyaya. Aiwawo dei imi musingadzidi ndichikuudzai. Handi ndimotodzidawo nyaya dzacho. Tibvigwe. Shwa ndingakona kungoita rike. Nekuti mune muchidzida nyaya dzacho ndosaka ndichiya ndichikuudzai. Tonga musingadi zvinhu ipapa. Asi chakatoshotora chimwe naichiwe. Chakatoshotora naiwe. Iwe. Madha munondipona. Chirenge chichingoto. Anohwa here iyoyo. Makaitira sei papa anohwa? Achiona zvekuti hachiwi. Apa chakutofamba. Hawi. Noma. Noma ndiye asinganzwi. Makamutira sei papa munonge mwana kwaye papa? Ngaitisene zvedu kutosiyana nazvo. Aiwa chero iyo bhodhi yake makaita samuri.